But kwasara shiri Unongodzibvura kani. Ndikapinde handakabvure. Aiwa, kufanira kukurwa neava vari kuzvita hanzi mangoma enyapera kani. Vekuhip hop ava. Aiwa, aiwa, kunoti ndovanzwisisa umu, ndovanzwisisa, but haa, vari kure mda, vari kure, asi But what's your take on that? Inini yanga ari Stunner kutaura, ndaimunzwisisa one because the hip hop yake takatomboimba, ona. Ndakatomborera muchirira. Nhasi totomboimba. Aiwa, wakaimba chisiko. Ona, of which hip hop yafanira ko mazuva ano, I believe kuti igumira pamastatus, ona, nepama TikTok. nemaTikTok nekunana UZ, but not kuti kuwanza, ona. Music iyoyo unozivawo, I think song inorira ghetto hip hop ndechi inoridzwa, I think ndo mfano yainzi Fire Emoji something here. Ndiyo iyoyo kuti maghetto youth kuti anoita sei? Anoitirira. Ah, dzimwe dzese idzi, ah, imbomira, dzimwe dzese hadzirire. So kana hip hop yako iwo zvafana music yedu haiteerwa nanoidanso chete. Ona, music inofanira kucrossa kuti nyange munhu wechechi, munhu wesungura anoinzwa, ona, kusvika vakurwa hip hop seiyoyo manje tozoti aiwa, chitaura yafanangu, but izvino izvi, They should tone it down. Hani makuona show yavo zvange yakaita yazara singaiti. Mona mutapo mfana pa chechi, mfana pa a, mfana pa chechi, ndopinda ndogarira drill, ndogarira a. Welcome to Everything Zim. Please like, share and subscribe. Welcome to Everything. They know we the hottest show on the block. Ukuona wangu ka Big, problem yekuita vanhu ka hip hop iriko, hip hop yakatopenga wangu, ni masalad titori tii, unzwisisa? But chokwadi chiripo paZimbabwe ndoti Zimbabwe ino haina kuvhurwa naTupac. Zimbabwe ino yakavhurwa 1980. Zimbabwe ino yakavhurwa naBob Marley. Asekuru, kunzwa Zimbabwe, Zimbabwe zighetto zihombe. Ukaudzirwa nemunhu wekuko kana kuti musalad kanenge achikunyepera, baba vake vakabva kumaraini kwedu kuva Highfields, Grenora, Mbiles, ndokwakabva. Mwana wefu. Vana vevhu, Zimbabwe yakazara chi marasta, masaladi takatozongozvitorerawo padenga. Ehe, hip hop yakasimba, but chika marasta achiri akawanda muZimbabwe wangu, andiri kunzwisisa. Mamwe ari apa. Mamwe ari panapa vandiri kuona. Saka yenyamuri kuti hey, hip hop dance chichika dance yakaipa, yakatopenga, iriko, iritori tii, ndo yakabata chinhu ka. But hip hop ka tiri kunakidza vanhu, tiri kuchizvuva, ende chiri kutoendeka, tiri kusumudza tichiwedzera masalad hopo. But asi dance yakawandirwa because vanhu munyika munomuka vakawanda vari paground. Masalad ehe. Tiriko, but But vari paground. Unza apa. Vakawandisa. Apa paground Mogara maziva apa. izvozvo, especially kana mazouya kuhip hop kuya kuyaka, musanetsane nevana vadiki, tsvagai inini kana muchida nyaya chaidzi chaidzi. Hanzi either Mbare, Fio, Chitungwiza kana Grenora, ndokabva baba wako. Top mona mutapo mfana pa chechi, mfana pa a, mfana pa chechi, ndopinda ndogarira drill, ndogarira a. Welcome to Everything Zim. Please like, share and subscribe. Welcome to Everything. They know we the hottest show on the block.